Sewikino vapa Coach Rambo akwa pamwechete ne 10,000 yekudira fuel musure mekunge Etias wakumbira akati ndiwo maasang heroes edu ukuwo mukoma vasou wekushayikira mumasuweji aya vataurawo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikani nyaya yacho inorwadza kufira muroho sewage yakadaro chiko chinenge ngozi. So Etias musure mekuona story iyi akabva ati iye ndakatopfugama mukoma wangu zvanga zvakadii kuti Victor ambosanganawo naVictor sazita wake senyika tese tiri kutenderana kuti murume uyu dai mamuwanirawo zvidiki-diki. Ndiwo magamba edu enguva dzino. Izvi hazvina kubata Sewikino zvakanaka. Vakati vanhu vane dzungu ndo vandisingadi, asi zvisinei chero vanhu vachinge vatukwa kuti handidi kukumbirwa vabva vangodzorawo mwoyo wavo vakati ivo ndiphilanthropist asiri wekutamba naye, regai tiverenge nyaya yavo. Vati kuchema kwenyu ndakunzwa asi handiwanzoda vanhu vane dzungu vanondimanyira kumberi. Please always give me time and allow me to also understand the background and get an appreciation of what whoever is done and if at all he deserves my recognition. Zvakundinyaudza munhu wese mumakomenti achiti sei munhu uyo chino muchakanyira vakawanda nekuti ndiri gungwa rerudo. When I heard him explain akutaura zvemaspirits evanhu vakafa, I didn't even watch to the end. Zvisinei, all I heard was that he went swimming in thick sewage water trying to save some children somewhere muno muHarare. Aiwa tinokutendai mukoma Rambo, and for that I say well done Rambo wakadaro. I say to you, congratulations my brother for such bravery, courage and amazing love. On Saturday morning he can gladly go and see Mazibaba Chipaga and collect a Toyota Aqua and 20,000 for fuel. God bless you. We need more patriotic Zimbabweans like you. Kwete vana Etias vanoswera vachitirwisa painternet vachitadza kudrowa mahendi samufesi edu. So ndo mashoko aSewikinewo vakati enda zvako undoona Victor. Asinai guys, the reward is commendable, but the description is disappointing. A man who has spent years rescuing and recovering people from dangerous environments deserves to have his work understood, not reduced to he went swimming in sewage trying to rescue some kids somewhere here in Harare. That sewage pit claimed lives. He went in where others could not. Recognition carries more weight when it is accompanied by genuine appreciation of what was actually done. Kwete kungoti akangoenda congratulations to you chiko chakadaro naimi. But anyway guys, Etias arikuti chandinodira mukoma wangu ane tough love vanopopota but vachitoita. Thanks gono Sewikino, handsome face iri kuya manje hatisina basa nekuti hazvina kuitaurwa zvakanaka asi mota nemari zvatobuda. Guys, let's be real. Those who are saying he deserves more than an aqua, are you judging based on what others have received or on the actual value of the gift? Sewikino has reduced the 10k to the point where people act like it's pocket change, yet that's serious money. Add 20k on top and that's a lot by any standard. An aqua is still a car, a whole vehicle, not a pair of shoes. We should stop taking generosity for granted and start appreciating what is being done. Not everyone is in a position to give like that, and comparing gifts only kills the spirit of gratitude. Let us appreciate the gift that we've been given. Iko kuna meya veHarare na iyo city of Harare yacho chiko chiri kumboitika. We are drowning in more than just sewage. We are drowning in our own apathy. 3 people, 3 lives, 3 families who will never be the same again. And how did they die? By drowning in a pit of human waste, left open and unguarded by a council that has since abandoned its duty to protect the people of Harare. Let that sink in. It is 2026 and our citizens are dying in sewer pits. But what are we doing? Instead of demanding the immediate resignation of those responsible for this negligence, instead of demanding compensation for these grieving families, we are busy playing hero worship. We are busy begging tenderpreneurs to buy cars for the diver who did this job. Thank you, Coach Rambo. Are we serious? I saw the same pattern with Stuntmaster.
And I am seeing it again now. We love the viral moment of charity because it's easy. It makes us feel good to celebrate a rescue. But it's a distraction from the fact that we are being governed by incompetence. There are death traps everywhere. Is this the same brain we use to navigate our daily lives? No brain area tinoshandisa tichikrosa mugwagwa izere mota. We upload the bandage while the gangrene eats the limb. Wake up, Zimbabwe, manimi. The city of Harare didn't just fail to close a trench. They invited this tragedy. They dug it in February and left it there to rot. They didn't cordon it off. They didn't put signage. They did not care. And as long as we keep raising funds for cars instead of raising hell for accountability, they never will care. We need to demand the mayor to be held accountable. If you cannot manage basic safety of our streets, office, we need to demand compensation. This was not an accident. This was negligence. The city must pay for the lives it failed to protect. We need to stop being a feel-good nation that let looters slide. Every time we focus on it, entrepreneurs, PR stunt, we are giving the system permission to keep killing us. Demand service delivery. Demand safety. Demand that our lives become worth more than a headline. If this doesn't infuriate you, nothing will. So ndo mashoko ari kubva kuna Trisha akati guys kamaterwadzisa zvikuru vakafira kuhondo vakafira mahara. This is not the Zimbabwe they fought for. Kuti munhu, a whole grown person, anofira mutsvina yemunhu, kunyura mutsvina yemunhu. What is that? Zvinorwadza izvi. Indeitwa Jeremiah Karakadzai. Tarasikirwa nemuning'ina wangu anaitwa Soro Karakadzai. Ndinovimba nezuro Sunday taiva kubasa. Zvekuma 6 tichiparadzana chiti mukomanda akumboenda kundogerwa kutichasi. Ndikati muning'ina dai wandibhadharirawo ndadiyo ndagerwa. Akati munotevera. Ini nekuda kwenguva ndakatadza kuzobata nguva yekuti ndisvike kupi kutichasi. So handina kunge ndaenda kutichasi. Ndakabva pabasa nemurongo wangu. Ndobva atondiperekedza ndonidhiropa pamba. Saka taingofunga kuti mwana aenda kutichasi kundogerwa. Umwe waiva naye yakava foni yanga yairira ndakatadza kuanza nguva yayo kozi ndatobuda mumba. Ndakazofonerwa nemurongo ndabva ndokunzi buda timhanye. Pandakasvika pagomba ranga raitikira tsaona ndakaona hapana changa chiri chekubata. Zvanga zvatoperera ipapo. Saka anotaura wacho aiva naye atiudza kuti mwana akazongopedzisa neshoko rekuti that's why iye akakwanisa kuzovhunduka zvekuti zvinhu zvakaita kuti adzokere kumashure. Zvekuti dai pasina yakabuda kumwana dai vese vakapinda ipapo uye zvaita kuti tisawana umbo kana evidence yekuti vangava vakaenda nekupi. Kozi kutichasi inzvimbo yakasununga yekuti ataimbofungira kuti vanhu vanodi vanoshayikwa. Zvichidaro takagara. Gomba zvakandibatawo ini semukoma wemunun'una. Ranga risina kana sign zvaro rekureva kuti pane construction panichiri kuitwa. Zvinoitwa kana mumugwagwa zviya. Vanhu vachigadzira road. Vanisa kana sign yekuti kuri kugadzirwa mugwagwa. Anozviita kanzela wekuno sorry nekurwadzikana. Anozviita kanzela akauya akutraya kuda kuchiisa danger zone. Iniwo nekubatikana pamwe ndakakanganisa kana kutadza. Ndakatevera ndiri mushure make ndichibvisa pepa rake. Ndikati taikumbirawo police report itange yavapo pozoiswa pepa. Zvakaenderera mberi zvichidaro. Vakatibatsira vakazokwanisa kuuya kuma 11 vakasvika iri nhau yemukomana. Akakwanisa kupinda akapinda. First time akabudisa musikana. Saka isi tiri vanhu vanga vatatumbooona kuti munhu angava munhu kadziri kana munhu rume. Akadirwa mvura pakabvunzwa ndiye here. Kati haasiriye. Ndobva apinda futi zvakare. Ndobva pabudiswa munhu wemunhu rume. Zvikanzi ndiye here. Tikati haasiriye. Pakubudiswa kwemunhu rume rakanga rava bishi munhu anga ari munhu mukuru
kuremawo plus aiburitsa pakudhonzwa kwemabheutsi aangana akamukanganisa, akati ini ndakumbozorora. Takashushikana nazvo kuti saka munin'ina ari kuda kuti zviite sei. Takazorora kubva kuma 12, 1, 2, exactly 3 o'clock achipinda futi pai mvura. Munin'ina akawira side rekumabvazuva kunova kunotangira gomba kwaida kuti akirose nako, asi akazowanikirwa side rekumavirira, zvinova izvo zvakakashkamadza munhu wese. Pati ndinoti kumhuri yeZimbabwe nokutibatsira kwamaita kuti munin'ina ave anowanikwa, ndinokutendai. Rambai muchiitira vazhinji rudo rwakaita seurwu. Ndatenda. Munin'ina wangu anga ane makore 19. Ndinovimba ndakamudzosera kumusha, ndakamuchedza musi wa 28 November. Ndichiti uya tisenze kuno munin'ina since wapedza form 4. But akauya asina kutora chitupa, ndikamudzosera muna April. Ndichiti munin'ina china unotora chitupa kuitira kuti zvizhinji zvinozoda chitupa. Ndaisaziva kuti kwaiva kuyeneka kwaanga ava kutoita. Asi ndinovimba munin'ina achawana nzvimbo yekuzorerera. Pandiri pano ndangosara ndiri munhu akabata wallet yemunin'ina wangu. Chitupa china mukoma wakuru, anga atengawo gaba rekuchengetera mari. Mari yake yasara $71. Ndo yatawana iri muwallet yemunin'ina wangu. Saka zvinhu zvinorwadza, but kuchema chaiko musodzi dzapera. Ndakabva manheru kuma 8 kusvika pari nhasi. Saka misodzi chaidzo, hama dzadiwa motibatsirawo. Ndinotenda. Dai umwe wacho aburitswa, ashavirwa hama, akava nevanokasira kumubatsira kuti awanirwe hama, kozi rufu rwakadai runorwadza. Musikana anonzi aiva nefriend yake kumba, asi friend yaiva neboyfriend yaibva kubudiriro 1. Ichibva kubudiriro 1, musikana uyu akatumwa neumwe wake kundotora boyfriend. Mukutumwa iye akatochinjanisa foni, ndobva tora foni yefriend yake kwakubuda nayo. Saka ndiye munhu anga achicommunicate neboyfriend. Pakucommunicate neboyfriend anotonzi akasvika pamiki kwakuchitenga muriwo, kwakuchibatisa boyfriend inenge inoziva kupi kumba. Mukuenda uya hameno akaita semusikana, ndiye ava vatopedza kubika, kwai takangomirira, hakuna munhu. Boyfriend painozonzwa zvekuwira kwevanhu, ikati inini hana yangu iri kurova, handiziye, kozi foni haichaita, hapana. Saka uyu anonzi akawira kuma 27, munin'ina wangu achizouyawo past 7 nezuro. Same day. Zvinhu izvi hazvina nguva zvekuti ini kundiyeneka kwakaita munin'ina, kungoti mukoma nchamboenda unogerwa. Zvisinei, zvinhu zvakakashamadza vazhinji. Baba kumusha, birthday ravo raivako nezuro. Munin'ina anobva pandiri achiti mukoma, ndimbosenderawo baba $5 yekuti vawane kufara. Ati wagona munin'ina, hapana chakaipa. Tisingazive kuti pamwe kwaivawo kuonekani baba. Zita rine munin'ina ndo rinova rababa wababa, rokuti so. Saka ndisingazive kuti baba wane birthday, baba wavo vachishaya, zvinhu zvinotirwadza. But ndinotenda mhuri yeZimbabwe nerutsigiro nekutibatsira kwamaita. Zvakawanda zvinowanikwa, but takuiisa kumaoko aMwari. Dai mukatibatsirawo tikwanise kupedza dambudziko iri mune zvakanaka. Panofa zera diki, mashoko anowanda, kusimunzwa kwematemo kunovapo, kufungirana kuriko, asi Mwari dai vaisa moyo wavo, vanhu vakwanisa kuviga vanhu, idambudziko rinowira hapana atuma. Ndinotenda zvikuru, handiziye misodzi dzakapera.
handichaziva, yangovawo nyama yemunhu. Ndinoti kumuning'ina wangu nehama dzaaita kuti dzivewo pachena, dai Mwari aropafadza. Tatenda.